Tinofarira kana tichinga tichidzidzisana nyaya yeufimi. Kune vamwe vanofarira zvemusango, kune vamwe vasingafariri zvemusango. But makare kedu tichipinda musango taitokokerana, takokerana, taita zvekutokokerana, taigona kuita kana 1 week kana mwedzi wese chaiwo tiri musango tichigadzirira nyama dzedu musango imomo. But vanhu vaitokokerana kudhara kwanga kusina nguva yekuti tichivhima, taitotarisa kuti kana tichiuraya mhuka taigona kutotanga tatotarisa kuti iyi mhuka iyi ine zamo, hatisaigona kutoiuraya mhuka iyoyo. Taitochuza mhuka dzataitogona kuita zvekutochuza kuti ende kupinda kwataiita mumasango taitotanga takumbirira pasi. Petinoungana paya paya tiri gurupu redu taitorana tofamba sedumba toenda petinoenda kana pasi pemuhasha tosvika togara pasi toomberera tichiita chivanhu chedu chetinonga tichiita ipapo, tichirasira bute redu retinonga tichirasira ipapo, mvura dzinonga dzichiisirwa ipapo, then tosimuka topinda pai, topinda musango. Musingangopindwi nje musango. Ndofunga ndo mashoko endingangoti ndoda kuzivira kune vanonga uchida kufima.